vanhu vaya vatotanga mhuri yeZimbabwe nhasi tiri kusangana nenyaya yekwasengezo Tshabangu iyaya iri kutaurika zvisingaiti. Masupporters eZanupf vatanga kutaura something about Tshabangu, vachiblema vanhu veopposition. Ndo mashoko atiri kuona ari kutenderera iko zvinezvi, ndo word in the street, ndo zvinhu zviri kutaurika right now. Nyaya iri kubuda panapa pari kunzi if anything happens to Tshabangu, someone in the high ranks of the opposition should be held responsible. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurika nevanhu veZanupf vachitaura kuti kana pane zvinenge zvakaipa zvaitika kuna Tshabangu, vanhu veopposition ndivo vachange vachizokwanisa kunzi ndo vakakodzeresa zvinhu izvozvo. But ndiri kuona maZimbabweans paakuita makakatanwa akawandisa, vanhu vari kuchinjana mashoko muri yeZimbabwe pamusoro penyaya yemurume iyoyo. Zvatasangana kudai so, kana uchiziva kuti iwewe haudi Tshabangu, like this video tichikwanisa kuendera kumberi. But kana uchiziva kuti uri team Tshabangu, komenda below uchindiudzawo kuti unofunga chii pamusoro penyaya iyoyi. Ndiri kuona mumwe wokutanga ari kubuda ari kuti, so do you think God is happy with the cause he did? Ndobva akota ake vhesi rake akataura zvakawanda ipapo. Ndo pari kubuda zvekare mumwe munhu from Zanupf ari kuti, so you mean God poisoned Tshabangu? Uri kufunga kuti Mwari ndo vakapa Tshabangu muchetura here? Ndo mashoko avari kuchinjana panapa, nyaya dziri kupisa mumastreets. Handisi kuzivawo kuti munoionawo sei debate ravo zvakatotanga kutaurira neko zvinezvi. Vamwe vari kubudawo vari kuti, I don't care, this guy is in politics to save his stomach, not people. We are suffering in Zimbabwe. If really he understands the suffering, he could have shown Zimbabwean that he will not support corruption, but he opted to swim with them. Mashoko zvekare ari kubuda kune vamwe ari kuti Zanupf yamushandisa youraya imoya panapa moti opposition. Chigemu chenyu ichi kachi makachimaster kare, handiti akati Zanupf ndo yakamuremadza ruoko here. Mashoko ari kubuda zvekare kune vamwe vanhu vari kuzoita debate pamusoro penyaya iyoyo. Mwari kuti he bought it to himself. Zanu aingakanganwe oro kuregerera kana Tshabangu aiva opposition zvechokwadi, then Zanu will kill him. But if he was imposed from Norway by Zanu, then you can blame the BTs and Ngubes. Tell us kuti Tshabangu ndiani tokuudza kuti ari kumurova ndiani. Okay. Mwari kuti which opposition now when he himself is the opposition? Is he about to do something on himself? Ndimi munotoziva. For example, iye akatobuda Tshabangu sekuziva kwamunozviita ime akataura kuti inini am the engine of the party, the steering, I mean, I'm the steering of the party. Kureva kuti kana takutaura zveopposition muZimbabwe iko zvinezvi, tukutaura kapati kavo kakasara, I don't know kuti vangani, iye ndiye party steering. Oro kana kuti munenge makuda kunoblema ana Monzura, ndo vanhu vangatoblema. Because for now hatikwanise kutaura kuti vanhu vakaita sana Advocate Nelson Chamisa vanhu vari kuita zvepolitics kana kuti zveopposition, I mean, iko zvinezvi. Because vanhu vari kungorarama sema-citizens enyika, period. Hapana imwe yakanyanya, hapana kana zvimwe, vanhu vari kungorarama sema-citizens enyika. So muri Zimbabwe ndo makakatanwa aripo ari kunetsana nevanhu iko zvinezvi mumastreets. Vanhu vari kunongedzerana kuti kana achinga wana zvinomuwana tichananga vanhu veopposition ivavo ndo vanofanira kubuda vachizvimirira kuti vanofanira kutaura kuti pane zvavakamuita. Asiwo vamwe vari kutaura kuti muchinda iyeyoyo kana zviri zvekudya adya izvo hatina kumbobvira takamboona kana mufananidzo achinzi akagara patebho ari kudya nevamwe vake veopposition kana ari kudya kudzimba dzevanhu veopposition. Poitomuona achinzi ari kudya kukanzi kuri kuitwa zvinhu zvemusangano kana kuti zvenyika itobuda kuti aiwa isi independence tinotoda ederere, kwakatonzi kuri kuitwa I think rimwe dinner rakaitwa kuState House naFirst Lady anga ariko achitocelebrate nevamwe vachidya vachitodididi. But ranga riri madzimai takatoshaya kuti wai anga aendeko zvakawanda functions zvaingoitika kusadhage chaiko maingovaona variko inde maivaona kumatables akawanda pakazara chikafu vachidya nevamwe. Saka I don't know kuti vanhuwo vanenge vakuzoti vanhu veopposition vamwe vacho
vanozozvipinda papi, but maybe vari kuzivana, hatizive inyaya dzavo. Mhuri yeZimbabwe ndakusiyirawo kwamuri, munoionawo sei nyaya?